Right? Wakatubu, taura idari yenyu. Nyaya yangu nikatogurura kutaura nyaya yangu yakaitika nevana vangu. Ndakatora mukadzi ane mwana wake, ndibva ndiripo ane 3 years. Ndibva ndagara naye. Saka aigara hake nekuwana mbuya vake, asi mwana wangu ndakatora mai vake ane 3 years. Ndibva akura, ndibva awanikwawo nemukwasha wangu tatinapetuka. Saka abereka mwana wokutanga ari pamiri pechipiri, mwana wangu akabva uya kumba ndikakumbira munyina wake kuti amubatsirewo basa rekuti achichengeta mwana mudiki nekuti nazokwanisa kushanda nepamuviri. Vagara kudaro, muno wake tatinda Petros ndobva abata mwana wangu musikana kuti munyina waiye. Ndobva ndagara ndabedza mwana wangu kuti achiva anoshandawo kumabasa ehospital, akasondibatsirawo zviva zvakaoma. Mwana uya haachandinzwisisa, ndibva ndamudzinga ndobva adzokera ikoko. Ndobva akataura kuti nzvimbo ndeyatatinda Petros. Inini ndibva ndasimuka, ndibva ndaenda kumba kwatatinda Petros kutaura naye kuti mukwasha, sezvo mukwasha wangu zvawaita nakuzvifarira, asi ndakuchishaya kundoita sei. 1, mwana ndokuwana. 2, vanhu vanoona pake ndaita kudyire kuti mwana wangu ndasundidza kuti atorere uyu murume kana kuti agare chiparizva ndachiva apo hapana. Saka ndakusvikokumbira kwauriwo turi pana kunokumba, ini ndotora mwana wangu ndogara kune mudzimai wako kuti tiendesane nevanhu. Akabva ati alright, vataurirana naye, vatagara gore. February gore rakapera, chagore rinori haana chakandipa kana vanhu. Ndatizoona kuti inyaya ichakwanisa kuti tingochiwirirana. Ndipo ndikabva ndakadzokera dare kuti tikwanise kugariswa kudare kuno. Amutaura vachima chanzi kuzvinza. Kuti chachinyora ndakuzvitaurira. Taurai zvandonzwa inini. Nditandisa zvekare. Ava enderera mberi asi kutaura chinzvazvese. Vanga watosvika pavapedzi. Nganditangidze. Aiwa, rakaiti kutangidzirei. Amuri kuti uyo mukwasha wenyu. Mukwasha wangu. Ndiani mwana uyu ndiwe kutangawo. Ndobva azomitisa muramu wake. Ndobva mawirirana kubhadharana. Ndobva arega kubhadharai. Ndizvo zvaita muye kuno. Mama mawirirana kubhadharana chii? Pani ndakawirirana $300 nemasungiro. Masungiro chiro mbudzi 2 negubeze nemabreaks zvinonga pachivanhu. Saka hana kana wanje akambondipa. Masungiro aya mai varipo. Amai varipo ndipo hazvitozotapinda vari panze apo. Adzimai venyu. Adzimai vachitova Muri mese. hazvitozoti tatopinda munhu vari panze. Vandidziva wenyu vanzi nyaya dzimboka. Yakumbira kuti tedzero amai vari panze apo, amai Jessica. Mai Jessica. Ambuya sumukai nemwana. Ngatipa mbuya wake mwana wavo munodzoka nenyaya iyi. Uyu ndiye mukuru wacho. Ndemudiki wacho. Ndiye wacho namudiki, mukuru ndeuyu. Mwana wacho nandiyeyo. Mwanayi Musikana. musikana. Zvakanaka iyi. Saka mukomana ndiwe. Wanzwa zvawanga wawirirana baba? Mombe yavo nembudzi dzavo 2 nezvimasungiro zviri kupi? Okay, zviripo zvacho chii? Ungoni 300 izvezvi? Tipi. Ipe mai avo vari kuseri kwakwa. Right, zvimwe zvamakawirirana imbudzi dzemasungiro 2 nechi chimwe. Gumbeze. Nechichi zvinowanika rini? Breki.
chikafu nezvirondo pamasungiro zvine jira nemari kumusoro. Kuti apa 300 yemombe yavo abviwa. Wakatogarika mudare uri kumba kwako nevakadzi vako. Wabvisa 300 chako wakawirira navo. Mbudzi dzavo nezvimwe zvikudiwa izvi hazvipo ka. Unende unozviziva zvinowanikwa rini izvozvo. Panopera mwedzi unoyu. Koihambe ngaine nguva yakareba zvakadii audzwa shoko iroro. Rikatengeta pedza tenda zvazvi. Musi wapeta nditi. Musi wa 30. 5 July. Right, tinyorere kwai 5 July ndo pari kuya mbudzi mbiri nechi zvimwe zvese zvikuda zvemasungiro izvi. Iri dare iri na baba vako na shamwari. Dare iri na baba vako makarigara zvarini? Ravakati vari kuda mombe yavo yawabhadhara nasi. Ivo vanogona kukubatsira nderini baba? February 2025. Muna February gore rakapera. Ndobva wazofunga kuti wewe ndo unazozviendesa gore rinouya muna June. Kalonzo. Ndiri mudare kana ndiri muchidare. Ndinazwa kuti ngwarari. Bubi. Town. Right. You know February. Why did you go up for one February? Yeah, that's a little bit. You over why won't they? Vaizoziva sei kuti wewe bazi rako unomira zvakanaka kana wasina kuenda kwavari kuti baba nyaya dzatakautaura nadzo hadziya zvinangwa zvazvomira zvakanaka kubazi kwangu mazuva ano hazvina kumira zvakanaka wakangonyarara unoendeka kwavari kana kutuma munhu unondoonauza kuti baba kwaine mukwasha ndanga ndichifanira kuti ndibvise chikaranga chedu chacheya but apa hazvo zvinomira zvakanaka. Saka now that wakaona watu wakakanganisa mwana pasina urongwa naate urongwa hwako nemusikana aparishi uda kumutora kuita mudzimai wako here kana kuti uda kusiya taurisa saka wakumusiya uri kuona kuti upenyu hwako watovhiringika unozvinzwisisa here kuti upenyu hwake mwanayo watokanganisika saka chii chauchaita nazvo kuti ugadzirike upenyu hwemwana iyeye hauna anza pamusoro paizvo aive nemakore mangani pawakamuvhiringidza baba aive nemakore mangani 17 mama amachinoeji ndo zvake aikwanisa kuti anogona kurohwa kuti konsenyi wake mhosva dzakawanda dzawakapara shama apo wakumusiya zvese pachinaro danga ari mwana wako iwe waindoziya chigopafunga ipapo mangwana inogona kudzoka kuti mudare nyaya iyo anzverema inogona kudzoka mudare futi kana usina zvawagadzirisa saka chamwarika iwewe nekusateerera baba vachitaura wakanganisa mwana
uzoda kuzoapa paumudire wemari kuzokupai panotira hauna kuvaudza waita gore rese wakanyarara kumba kwakozvokochivatauna basi toda kuti utsvage mbudzi 4 nenyaya iyoyo mbudzi 4 dzechita mari mbudzi ina mari muno inobva $140 unotsvaga $140 yaunopa baba senzira yekuti ndakakuzvidzai kuti mbudzi dzangu 4 handina kuzounza shoko pati zvatatawirirana zviya tonzwana right mwana wako wakaitwa mwanai mwana musikana toda mombe 2 dzeruro dzemwana wako wanizvo here mwana musikana anororwa nemombe 2 mukomana anororwa neimwe chete saka tichada mombe 2 dzeruro dzemwana wako tanzwa kuti hauchatodi mukadzi uyu handirika nembudzi 4 ndo zvekutongwa muno mudare izvo zvaobvisa zvinhu zvamamakawirirana kuti zvamakawirirana zvazvanavatezvana kuti ubvise zviuchandirira mberi nekuzvibvisa right towana rini mombe 2 dzatezvara nembudzi dzavo 4 idzi Nganyeba. Right. Wakana mfano. Yo musi wa 5 July watu kupedza zvawakanga ungava wombo wasara navo kumashure. Andidika. Then musi wa 5 August. Vanhu ndivana ndikonokuya ndikogarikira. Musi wa 5 August. Ndidika. Unochigira mombe dzedu. Mombe 2 dzatezvara mombe 2 nembudzi 4. Tifunga tikada kuti tapedzerana. Ichekwipo yako rimwedaro. Dona. Gati vape vasenye vaiti